Zisora inongoko. Brain dzinongoko. Ina handizi kuti ndakajamba sei ndakazongoona mapusha angu apa pasi pemota. Ndakabvaruka burukwa. Chandakaona ndicho kuti mota yakamutswa kubva apa. Ndopa yanorova madziro apa. Saka enda iwe apa. Saka mota paikaramba ichifamba isitakazoramba ndakutomanyo ndakadai. Ndichocho pamwe takuto andina kunge ndatozvoona kuti yatodonhedzwa kare nemotikari. Saka isusu semahure tinopinda mubhawa ndo basa redu ratinoita. Zvinhu zviri kutirwadza kuti mumwe wedu anga ari pakati pekushandira mhuri yake anditi. But why munhu akatsika munhu achiramba kuti hana kutsika isu takamuona. Ranika inini hangu ndine vana 6 wana twins. Zviri kutondiremerawo kuhura kwandiri kuita ndakaramba nemurume asi kuchengeta wana. Tiri kusangana zvakare pachirongwa The Village. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Kana musati maita subscribe chishuwo chedu kuti muite subscribe kuti mhuri yedu irambe ichikura. Nhasi uno tiri kusangana tiri kuno ku Glenview. Panzvimbo iri mumashure mangu pakaperera upenyu hwemumwe mudzimai mushure mekunge arohwa nemotikari. Tataura nevanhu vakanga varipo musi watsikwa Trifino. Umwe akanga akatorohwa nemotikari nebhampa ikamudonhedza pasi. Atiye anotoziva mukomana akapinda mumotikari nekuimutsa zvekuti ati haana kuziva kuti paakati ndiri kuuya uye payakanorova madziro kuti yakazenge ichizovateerera kuzosvika pakuzosiya umwe wavo ashayika. Tandiri mubhau. Ndakasvika mubhau imomo ndikatamba namaitino. Ndatamba namaitino. Saka makazongotanga noise. Matanga noise yakatanga. Uyu musonza vanditi budai panze tabuda vitamira apa. Ndichibuda ndichimira apa. Noise yakavhaitika apa. Paitika noise apa pakapaka kombi mberi. Mashure kwangu ine rori. Saka pakaramba pachitika violence. Ndakabva ndaenda kugara padombo rirapa. Tanga 33 ini na Lloyd na musonza. Kombi yakabva yangosumuka vaenda. Mushure mekombi kusumuka ichienda. Rori rakabva rasumuka rakabva apa. Ichienda korwa munhu angari apa. Ichibva ipo papa. Rakabva rakapetanga tira apa. Ina handizi kuti ndakajamba sei ndakazongoona mapusha angu apa pasi pemota. Ndakabvaruka burukwa. Mumota umu munhu aivemo makaziva here kuti ndiani aidhiraivhamo uye yakazonomirira kupi? Munhu wanga ari mumota ina handizivi asi ndakaona munhu achijambira mota achisimudza mota wanga apfeka shoti nehembe dzebhiriki. Hamuna kukuvara here kusvetuka kwamakaita uye makabva maziva here kuti munhu akanga adhumwa akanga atoshayika? Zvakaitenge zvekuti mota ndichiona mota yakusvika pandiri handisizoona ndakamuvha sei. Ndini ndakajamba, ndini ndakaspina handizivi. Ndakangoerekana ndakukona uko ndamira ikoko ndichidzoka uyo mukomana ndandinaye Lloyd wanga akanyarara kuti zii. Makazoona sei kuti ndozvezvaitika munhu akashayika matimi makatombotamba naye? Mukati mubhawa takatamba tese. Endi pakamboita imwe noise apa taitomuona echibatana aita noise. Saka akandokomira apa. Pakabva mota ichienda korwa kudai. Takazviona. Asi pakuzotena pakauya mota kutanga tiri ichidaurwa isusu. Anozoziva zvakaitika. Kana kuti ndini ndakajamba sei mota handina ziva zvakafamba sei. Chiitiko chiri kukubatai sei kuti munhu wamama tobva kutamba naye iye zvino izvi? Zvanhasi handisi mwoyo wangu hausi kufira mushe ndototi kana kugara mumba. Ana yangu iri kurova zvisikaiti. Tiri kunzwa isusu kuti kuno kwaanga asina hama uye kuti mai vake vatouya. Chii chamuri kuita? Mune rubatsiro here rwamuri kutsvaga kune vanhu vashamwari dzake kana kuti vagari vemunomu kuti akwanise kuzoenda zvichida pamwe kunochemerwa kuna mai vake? Nezuro vanhu akatsvaga pekuungana kuti acheme umwewo. Ndakabatsira kuti rarai paumba muchichemera umwenyu. Ndozvandakagona mari handina. Kumba kwenyu imi pamunogara? Ndopendakabatsira kuti rarai muchiimba muchiimbira umwedu nekuti landlord hazi wanga aramba. Chandakaona ndechekuti pakaita kombi yakatanga kutenderera apa pana background anditi mukomana werori wemva ada kuteedzera zvakanga zvaitwa nekombi. Akabva kushopu uko achiuya apa. Saka akatadza kukondora zvinhu zvake. Ndobva akarova mai vavaya uko vachibva vapfira uko. Paakada kutena I would think zvandofunga inini kuti anga ada kutiza. Saka abvunza ndakurwa yuteno ndite sei?
ngitize ndobva akaswoti wanikidzo takagara panye kuna kuti isati agara apa padombo matemunasa kambe kunotora video ari motora ndobva tangatira handiti saka paakatadza kunoenda ipo paya akandijamba inini ndakadondera kudhoo kwake vajamba handiti vatiza mvanoya neporisi inaposi ripoti naye mvanoya nechi neporisi porisi ndiyo yakazopedza kunonora kutaura kwani kwakangaita akaenda kupolisi ndiani murume uyu? Imimi munhu aidhiraivha makamuona here kuti ndiani? ndiye akajamba, ndiye akandijamba achibva enda kupolisi. Akakujamba ine moto yakati akajamba iye achimhanya kupolisi? Because moto yanga isingachakwanisa kubva apa padombo apa, saka pakundijamba pachona akafunga kuti ndicharwa nevanhu handiti iye mva andijamba vanozvinunura ega kupochi kupolisi. Ukuziya here kuti ndiani munhu iyeye? Inini ndikuziva nditinashe sene munhu wandiri kuziva mandikuziva nditinashe. Iko zvino izvi muri kuziya here kuti Tinashe ari pari mumaoko memapurisa here akatosungwa here? Ndakaenda nezuro kukamba ndichida kuti ndiende kunorapwa vandanzi dhoketi rakuSouthampton handiti zvikanzi unofanira kuenda kuSouthampton unodai, asi Tinashe ari kunzi ari kumba asi mumaoko meporisi. Changotaurwa chandinenge ndanzwa inini chonzi mota ndo yakupi yakuSouthampton police. Makakuvadzwa nemota iyoyo payaka? Ndozvisi kuzikanwa kunzi ndakakuvara neshoko here kana kuti nemota. Aiwa mashite kwadi chakanakisisa kuti chekuti ndozotendekera munhu zvirizvo. Aiwa mona zvakaita mota mamiriro yakaita ini munhu akangozobvura dhoo rake achibva ndijamba ndiri pasaidi pechi ipadhoo. Saka zvokuti mutoziva kuti makapona nepaburi retsono? Ndo chaizvo chaizvo zvamwari zvekutodaro tapona. Hapana zanguva vapanzi pakaa polisi chitora polisi ripoti zvikanzi akudedza amburenzi vanhu vananga ndinavo zvikanzi uyo adedzerwa amburenzi chimbomumirirai. Mama, tine urombo netsaona yakawira umwe wenyu, mungatitsananguriro here? Tanzwa kuti mimi makanga muripo musi wazotsikwa Tryphon. Chandakaona ndechekuti mota yakamutswa kubva apa ndobva yanorova pamadziro apa, saka endaive apa. Saka mota paikaramba ichifamba takazoramba ndakutomanyiwa ndakadai ndichochiwo pamwe handina kunge ndatozviona kuti yatodonhedzwa kare nemotikari. Saka ndapo ndakazongorowawo nebhamba ndikatowira handina chandakazomukwanisa kuziva kubva ipapo kuti zvakazofamba sei. Patozotora chinguva ndopandakatozomuka ndakutonzwa kuti pafa munhu, but inini handina kuona chinhu, handina kunge ndazviona kuti ndomafambira zvakaita. Tanzwa vamwe vachitaura kuti pane munhu anobika machips akanga aripo. Imimi ndimaibika machips? Ndindaibika machips. Kune vamwe vataura kuti hanzi munhu akatodaidzira kuti ndakuuya. Munhu paaidaidzira kuti ndaikwamba, makazvinzwawo here imimi? Uye kana makazvinzwa hazvina kuvhundutsa here kuti munhu ari kuti ndakuya? Isusu pakadaidzirwa kunzi ndakuya handinoziva kuti kwaitwa kumuka kwerori ichitouya yakananga neapo. Saka payakadhuma pamadziro takafonera mwendo payagumira. Saka mota kuzokona kwayakaita apo ichinotsikana nezvinhu zvese zvemachips zvazviri apo takata kutotizota ichienda takadai. Inini saka ndakanga ndatozobatwa nechadzimira, handina chanda ndichaziva kuti chii chiri kuitika nekuti ndakanga ndatokuwarawo, saka handina chanda ndazoziva kuti zvazofamba sei. Asi patotora nguva zvekuti tongo zvekuma 2 hours ndopandakazototi bengeni patozodedzerwa kunzi pafa munhu, netime yakazoti munhu ari mumotikari ngaaburuke aone munhu waakuwadza. Ndopatakaburuka, ndopakaburutswa munhu uya mumotikari akafamba, haana kusvika kune munhu apo, haana kukwanisa kupasvika, akabva angotiza kubva atongoenda. Ndichakatobatwa nechiveve kudaro takabva tafamba tichienda kumba kwehama dzake. Pakataurwa kuti ndiTinashe semunhu wandaiziva takabva tafamba tichienda kumba kwacho kwehama dzake, kubva tanotaura nehama dzake kuti ndozvaitika kumashops. Kubva ipapo handina chandakazoziva, ndakabva ndangosvika ndatongofamba kuvavarira kuti ndisvike kumba kwangu, kubva ndatongobvawo ipapo.
Makakwanisa here kurapwa semunhu akarohwa nebhamba mukatombodonha? Mune rubatsiro rwamakaona imimi kukuvara kwamakaita? Andangofonera mwana wangu ndiye akangouya kubva angotenga mushonga ndo yandirongoshandisa. Kuchipatara takaenda papolisi zvikanzi munoenda kuSouthampton ndokwamunonyorerwa matsamba ekuti muende kuchipatara nekuti iri kuitwa neSouthampton. Ndakaona kuSouthampton ndaidzive ndisingakwanisi kusvika nokuti makumbo nguva yanga asina simba. Mama, tiri kuona kuti mimi makapona pafa umwe wenyu. Chii chamungade kutaura pachiitiko chakadai kuti umwe wenyu akabva afira ipapo? Semumota iyoyo ikakurova ine bhamba ikakudonhedzai, asi nhasi uno muripo kutotaura kuti umwe akashayika ini ndiripo. Tinongotenda hangu Mwari nezvakaitika, asi ndakatadza kunzwisisa kuti mukomana uyu zvakamufambira sei, nekuti nguva yakamutsa motikari chinorova madziro ini ndakafungidzira pamwe achabva angomirira ipapo. Handina kutarisira kuti pamwe aizopurira achiramba achingodhuma vanhu zvaakanga achiita, plus mashoko akuzobuda ekuti aita ada kunge achitodhumana nevanhu. Inini handina chandakambomutadzira mukomana uyu, saka zviri kutondinesawo kuti mhosva yandakanda paro kwaari ndeyei. Mukomana uyu muri kumuziva here? Paakapinda mumota achitanga kuda kudhiraivha zvokuti munotokwanisa kuziva kuti ndiye akazviita, nekuti pari kubuda mashoko ekunzi ari kuti handisiri. Aiwa, mukomana takamuona paakaburutswa motikari aiva ari 1. Motikari yakamirira paserapo, akabuda motikari imomo ari 1. Zvoni takatomuona kuti ndiye Tinashe, akatomira. Asi kuzotizawo kwaakaita nekuzodiwo akuzodzoka akutaura kuti asiri iye, ari kungotaurawo. Mukomana uyu takasara takamira naye ndiye wandakaenda kunotsvaga naye hama dzaTinashe wacho iye Tinashe anga atotiza kudhara. Mashoko amungade kutaura pamusoro pechiitiko chakaitika kuno, nekuti tiri kuona kuti pano paGlen 15 ndipo pakashayika mukomana akaurayiwa futi pari pakati peusiku. Ichokwadi ichocho zvakaitika. Mukomana hake uyu akashayika pari pakati peusiku, takazongomuonawo kwaedza, asi uyu ndakanga ndiripo, asi handina kutoziva kuti anga ashayika semunhu. Ndakanda tokuwarawo, ndakatozoti patotora chinguva ndopandakatozoona kuti munhu atoshayika, ndopandakazomuonawo mapurisa atozara, asi inini nguva iyoyo ndisina kutoziva kuti pashayika munhu. Ukama hwangu hwanga huripo pakati pangu naiye hwanga huri kuti aitamba nemunina wangu. Achitamba nemunina wangu daro, angari customer yangu ndoitawo zvekutengesa hembe chichi, saka yanga iri customer yangu. Uyezve pane nguva yakamboitawo dambudziko rekuti akamboshayawo mari yekubhadhara paanogara, ndo pakanyanya kuti ndizoita ukama hwakanyanyisa naye, kuti akazouya akakumbirawo kuti ndikumbirawo ndimbogara nemi ndichitsvagawo mari yangu yerent. Tikagara naye 3 months kusvika azowana mari yake. Ndo ukama hwanga uri papo. Mungatitsananguriro here musi watsikwa, imi makazviziva sei, uye vanhu vari kuti vakazviona vari kuti zvakafamba sei? Ndingati inini time dzakuti 1 AM usiku kunge kunze kwakunoedza, ndakanzwa munhu aindinokera door, ishamwari yangu inogara kuGlen 4 padhuze mashops paseri petoilet, anonzi Nyara Muchenji, achinoka door, maifei ndibva ndati we zvikanzi uya uone munhu uya waiti munini wako musuya mari mwezuro uchiti ndakuona munini wangu anipe mari yangu yainayo, wakazofambidzana naye udzokera naye kumba kwake, arohwa nemotikari paGlen 4 atofa. Izvo zvaatofa ndichibva ndangobudawo, ndobva ndakwanisa kuti nditorane nevanhu 2 vakanga vauya, paive naSimba Marodza naNyara Muchenji. Tichibva takwanisa kuenda pamba paanga achiroja, tichibva tasvika ipapo. Nekuti ava ndakazengera vatsanangurira kuti aiwa hasi munini wangu chaiye, asi kuti tiri vanhu vanogarisana uye achitamba nemunina wangu. Tichibva taenda pamba pavo vatanotaura kuti ndozvaitika kumunhu kuna maiti anoya ndiye Trafina yeMawarire. Vachibva vati manje isusu tinoziva mumwe munhu waiti munina wake anogara kwaJaindi uko, pane service station inonzi Jaindi iri pamashops pamareya kana panonzi kwaCharewa, pamadzimba dziri kumhiri kwacho opposite paJaindi. Ndopatakaenda tichibva naonoona mukadzi yakatsanangura kuti aiwa yanga iri friend yangu. Tichibva tadzokera pamashops, tasvika pamashops takasvikawo zvechiwa tikaona munhu akaparara musoro wese, bhodhi iro iri kuoneka, face hachaoneka. Tichidza kubvunza vakanga varipo vakaona zviitiko izvi vakanga vachitengesa ipapo. Pane mukadzi anonzi Mai Vanessa, kune anonzi Trabi inova neighbor yangu. Ndikakuti vanhu vakanga varipo vandakazoonawo, but vandaziva mazita neanonzi Mai Tongi, vanova ndivo vanga ri best friend yemunhu uyu kudarika isusu. Vakatitsanangudzira vachiti
mukadzi uyu akauya akatora shamwari yake inonzi Maitongo kuenda kuBhawa. Handiti vasvika kuBhawa sevasikana vekuBhawa akadzokera kumba nemunhu. Handiti aindodzokera kumba nemunhu akanobva anodzokera futi kuBhawa. Adzokera kuBhawa akanoona futi mwe munhu wada kuenda naye kumba. Handiti anonzi akatamba muBhawa vaona mwe munhu wada kuenda naye kumba akabuda kunze kweBhawa. Handiti nomubvanzi nemufesi wanga ainaye imbondimirira. Handiti ndikuuya panguva yakanga akamira ipapo ndo pakasvetuka motikari karori kachinorova madziro yeofsel tingati inonzi chi ofsel kaka tumabhawa tusingatengwe doro chimwirwa mwiri. Handiti mabotosto ndo pakanorova paside pebotoso yakasiya botoso kuleft chinorira madziro paikabva mumadziro nomva yamba yachienda manje kwakuine vanhu vakatedza madziro eBhawa. Handiti ndo paikanorova mukadzi uyu. Handiti umwe wacho akanga aripo aitengesa machips akahakwa nebhamba amba abatsirwa nemuridzi weBhawa rimwe repadenga ndo akazomubata nomva mukakata mumashure nomva yamba yadambuka. Uyu akanga atopasa atotsikwa. Handiti paika akauya kamba yanotsika uyu. Handiti akanorwa kumeso nomva doro napasa mva mupesa neni ndomatsanangurira aita vanhu ichimva yabva nomva inonzveka mukomana akadhakwa akanga atorara pasi ipapo ichimva yabva nomva yaida notsika wandi kuti neighbor yangu anonzi Trabi padombo paakazonomira motikari ndiye anga akagara ipapo mene kuti akaponeswa ose yakasvetuka unomva aenda kusaiti rori ichimva inomira ipapo muridzi werori achimva abuda nomva angotiza kunzwa kwangu ndonzi akatiza achipinda mapurisa sikaziva kuti chokwadi shinzi muridzi werori anonzi Tinashi but sene mekaniziya anogara kuChuru ndo mamiriro amanziro andakaita. Chiitiko chakusiyai sei kuti vanhu rori inongoenda kunotsika vanhu paive nerodhi here yenge yagara ichifamba here rori vanhu vari kuti yenge yagara ine kwayaibva here pakuzoti yakazonosvika pakutsika vanhu? Kunonzi munhu uyu akatopinda muBhawa muridzi wemataurirwo azvaitwa ainzi munhu akapinda muBhawa akatenga koti rake. Handiti atenga koti rake nomva abuda panze rori yanga iri pashopu pasupermarket yepa4 yakatarisa nepaBottle Store iri padhuze nepaBottle Store kuti pane muganu pane mukoto wokuti shopu Bottle Store nemabhawa ari kuteedza naye saka ndo painzi yanga yakamira. Handiti saka vanoti iye akasvika akati akapinda mumota maonerwa inenge yakasiyiwa iri mugiya haina kusiyiwa iri mupaki akangosvika achipinda maybe akawanza mafuta nomva yasvetuka haina kunzi yakafamba motikari mataurwa aitwa yainzi yakasvetuka nokuti it's a distance kubva painga paine motikari kutoita zvekuma 10 meters kunorova paofsel nekuzonokuruza vanhu saka yakasvika nomva yakuruza nomva yatena futi nomva yaenda kunotarisa kuterminus ndokwayakazonomirira ikoko yapamusoro pedombo ndo matauriro ari kuita vanhu. Chiitiko chakusiyai sei munhu wamakambogara naye yaive shamwari yemunin'ino yenyu asi akapedzisira akutoita kunge munin'ino yenyu kuti makagara naye uye iye zvino izvi rufu ruri kupi ari kuchemerwa kupi? Chiitiko ichi handikunyepera munina wangu ndangoita simba rekuda kutaura newe nokuti wataura neni zvakanaka ukandiaprocha zvakanaka but otherwise ndasingakwanisi nekuti muri kuona zvekuita wandiri kuti munina kunyange dei siri hama yangu anga siri munhu ari rafu nevanhu zvokuti pamuchafamba vanhu vachauitinisa munhu uya kuti nyange wakamutuka aingoti kwama maifei otoseka. Handiti zvokuti the very day randadedzwa ndakazodzirwa kuma12 masikati ndakapindwa nechando zvokuti kana ndadadzwa mba ndakurara handina kunzwa kugara gumbezi ndairamba munhu mangu achiondisa magumbezi ndaibvunda pandaifamba nechiitiko chaina nepaparari rakata munhu wokuti ziso rainonga uku brain dzinonga uku kungooneka nzeve imwe chete kuti pane nzeve newifi yanga iri kumashure kugotsi ndoyaioneka kuti ndamaiti ndakabatikana nanhasi ndakabatikana hazvina kundifadza uyezve takati neimwe paini yanga iripo yemwana akaponderwa futi ipopa mwana wamaraini medu futi handiti saka paini iyoyo iri kundirwadza chitiko chakandirwadza ichocho
handiri kunyeperai, zvakandirwadza. Tanzwa isusu muchitsanangura kuti vanhu pavaiuya vachikuudzai vaifunga kuti muri hama yake, mukamboenda futi kune vamwe akati aiwa yanga ingori shamwari. Saka hama dzake dzakazowanikwa here? Ya, hama dzake dzakazowanikwa kumapurisa apinda mumba. Vanhu takambotaka kufonera murume anga akamuroora kwaRisape, ndowataka kufonera kuti wona zvaitika. Akambenga atobvuma manheri yayo bhozi munini wakanogara paGlen V4 ipapo. Ndiye akanga atipa namba idzodzo. Uyezve nguva yakambogara uyu munhu panapa akambouya akandiratidza murume wake yeye. Handiti vanga vasiyana zvavo but vakanga kuda kudzokerana. Ndobva toya ndobva uya one sisi vangu. Handiti ndobva tatomuona akatouya tikatoswera panapa akarara akadzokera mangwana. Saka taikwanisa kutaura naye, takamufonera akati ndinosvika usiku ihwo, ndinosvika ndinokwira ndosvika maybewo pachivanhu chedu munoziva kuti unogona kuzota vakuru vako vanogona kuzotaura kuti aiwa iwe munhu wanga urambana naye saka wakuda unodii, uchapiwa mhosva uchazodii, amangwana achazoti ndiri pabasa handikwanisa kudii kuuya, asi zita ndiye akazinga atipa. Aitaurazve kuti simbisa kuti vanhu vakanga kuti haana hama, haana kumusha, hatizivi kuti akabva kupi, petaura zvakawanda vanhu. Akazoti simbisa akati no, musha pake ndakanosvika kumberengwa. Uyezve ini kumashure ndakambeni ndataura naye akandiudza kuti akoma zvakonzerwa kuti pandakabva kuSouth last year but 1 ndaimuudza ndinoona sisi wangu anogara kumberengwa kuChegato. Akanditi ndokumba kwedu. Handiti ndobva ndatomuti iwewe maitiwa ndichakunzwisa, unomboti kupi anga ari munhu asikataure chokwadi chekuti anobva papi. Handiti ndobva atoti aiwa sisi mainini vangu varudzisa paChegato pachikoro kondapaziya sei. Ndobva atovere atotaura musha wakaroorwa sisi wangu kunonzi kwaMutombeni, kunonzi kwaMutombeni kwaZhou vanoera nzou. Ndokuziva ndiyata zvenyu zvekuziya sisi venyu but ini ndodi ndokuziva ndokumusha kwangu. Saka patakazoudzwa achiti ndakasvika pamusha pavo, ini ndakapasvika, takabva tazota simba rekuti saka munhu ane kumusha kwake. Saka mapurisa paakazoenda kumba aona kuti anotsvagawo kuti chingatibatsire kuti wayasowana hama dzemunhu ndechipi. Foni haana, vaibvunzwa kuti angasa foni indaiziva kuti ane foni, nekuti musi wazotsikwa a day before kutsikwa kwake uku inini ndakaenda tenda kumba kwake njiyotora mari yangu. Handiti ndoaiziva futi munhu wangu ane foni. Kumba kwake it's about 300 meters kuti svike kumba bani kubva pano pamba pedu panapa. Saka ndaiziva kuti anogara ine foni, anga ine foni yake hombe. Handiti saka ndaitobvunza vanhu chiti saka foni yake isi paari here, vanhu vachiti pamwe anayo paakarara ipapo. Yakazorokwa nemapurisa mumba. Mapurisa akazosvikawo akatarisa akaona pakanzi mama, ndokuzofonera mama wacho ndokudayira kuti ndini. Handiti saka pekuti achemerwe paanogara vakaramba kuti hatikwanisi kuti achemerwe ipapo, ndo mataura avakandiitira nokuti paanogara pacho ipapo ndipana asawira vangu futi. Saka ndakafuna vabvunza kuti zvinokwanisika here kuti achemerwe ipapo, vakati hazvikwanisiki kuti achemerwe ipapo. Chatenga kuita zvekuti ana mai vacho vakauya vanopinda mumba memwana wavo vachiita zvinhu zvavo vachifambira, kana vakutora bhodhi yemwana wavo tase voenda zvavo nebhodhi yemwana wavo but vachibuda mumba umu ndozvakanga vakandidayira. Saka iye zvino izvi mai vakafonerwa, mungazive here kuti vari kupi, vakati vari kuuya here, zviri kufamba sei? Amai vakasimuka kubva kumberengwa nezuro na 2 o'clock dzemasikati nezuro vaipindura kuti kumasvingo, bhazi redu rafira mumasvingo. Vazofona 2 am kune umwe munini wangu vachiti tasvika paroundabout but takwenda kumba kwahama yedu iri koko amenoti South Park reka kuti ndepapi pavari. Vazofonazve vachiti takuSouthampton police station ndo pandagumira kunzwa ipapo. Handisati ndane information pari zvino. Mungatitsanangurire here, tanzwa muchivati maitino, mungatitsanangurire here kuti vasiya vana vangani, mwana wacho akakura sei, mune ruzivo here pamusoro pemhuri yanga ine mudzimai? Chokwadi chiripo ndechekuti mhuri yake handabvira ndaiona, asi ndaiziva kuti vanonzi maiti. Kunzwa kwandakaita anonzi akaita vana 3 nemwe murume wobulawayo, ndo manzura ndaita achinditsanangura iye kwete ndidzwe nemwe munhu, ndainzwa na iye ndisingaziva taura chikwadi kuti handamwana wandakaona. Ndobva ndazonzwa achiti ndine mwana wandakaita mucheche zvokuti parizvo ndikataura kuti ane zvekuma 2 years kana kuti 2.5, asi achiti anogara kumusha kuna mai vake, handakumuona achiti akaita nemurume kumondoro. Mashoko amungade kutaura pamusoro perufu rwaTryphina? Mashoko andingade kutaura pamusoro perufu rwaTryphina ndinongomuti mufaro wangu ufambe zvakanaka, inzira yemunhu wese. Uyezve ndinokurudzira vanhu vanenge vaita zvakafanana zvokuti accident inenge yaitika
yekuti mota yakasumuka ikanorova munhu pamwe chisiri chido chake chekuti driver aite seizvozvo, asi ndokurudzira kuti mwanhu musarambe chamaita uyezve musatize. Handiti noti ngozi haitizwe, chinotizwa munhu but afa hatizike. Ukatsanangurira mapurisa, ukatsanangurira hama dzemunhu dzinogona kukuudza zvekuita zvekuti ropa rake risakuteere. Saka ndiri kutaura kune vachaitawo zviitiko zvakaita seizvozvo kana vakazviita vachona kuti munhu atizwe, munotaurirana nekuti accident mota haitauro ndiri kurwara. Anotaura ndiri kurwara munhu dzimwe dzenguva munhu angona kutadza kutaura akatofa, asi mota inokuita zvayafunga. Handiti haina muromo kutaura kuti izvozvi uda kundidai ndakadai so handina mabreak handachakati. Saka ndiri kutaura kuti vanhu vanofamba murodhi vane motikari kuti kana waita chitiko chakaita seichocho waniko uchingotaurira hama dzemunhu ndozvaitika. Seizvozvo ukamhanya kumapurisa, chinoitirwa kuti umhanye kumapurisa kuitira kuti vanhu vanogona kurutsa temba vokurova kukukwadza, yato imwe nyaya futi. Unomhanyira kumapurisa ndakadai asi ndasingadi motikari yangoita zvakati. Handiti saka muchiona kuti motikari dzonzi dziende VID kunoonekwa kunzi haina chirwere chakazowanikwa, ende vari kuona chirwere chemotikari. Ndo mashoko angu andikasiye zvangu, ndoyo ndotaurawo kuvanhu vekubudiriro kuti ndongotenda hangu vanhu vekubudiriro neweGlenview kuti vanhu vakamira kuti mapurisa auye, munhu atsvagirwa hama dzake, nokutenda kuti rambai makabatana seizvozvo. Ndatenda zvangu. Patakambouya kunoku mukomana akanga aurayiwa pamashops pamwe chete ipapo akatora nguva kuti mutumbi wake uzobviswa. Trifino mapurisa vakakasika here kuzomubvisa ipapo kana kuti zvakatora zvenguva yakareba? Ndinotenda mapurisa akauya. Ndizo kuti Glenview ibudiriro iSouthampton ndinongoti mapurisa ndakaona aripo. Inini ndichiudzwa kuti munhu uyu atsikwa, ndaibvunza vanhu kuti maminutes mangani, vainditaura kuti about 10 minutes ago, but ndichingonosvikapo I think pakangowedzera dzimwe 5 minutes mapurisa akanga asvika. Trifini akatsikwa zvandinoda kuti zvekuva past 12 indira zvisvika kuma 1 handitika, but 3 o'clock mapurisa akanga atora munhu pasisina. Saka ndinotenda mapurisa akamhanya nekukurumidza. Even motikari yachona yakanga yatsika yakarekwa nekukurumidza ikatodi ikatoenda, zvekuti pakazongosara blood. Ndo zvimwe zvandandoda kubvunza kuti vamwe vazhinji vanoti hama yemunhu ndo inogeza ropa iroro. Saka pakesi yaTrifino sezvo hama dzakashayika zvakafambiswa sei? Ndakuzonzwa ropa ndakambodzokera masikati painongwa maziso, andaita kuti maziso inongwa, mazino chinongwa, brain dzichinongwa, taionesana. Ana even mapurisa aionesana kuti ropa rinoda hama dzemunhu. Saka pakakurumidza kutsvaka kuti pokawanikwa hama dzemunhu kupi, handiti kusvika mai vadaira mapurisa azosvikako. But ndakazonzwa chinzi pane mumwe munhuwo anoita kunge brain dzake dzisanyatsomiramira anonzi Easy, vanhu vangomuti kule so ndiye akazobhadharwa nemuridzo webhawa anobva agezeswa ageza ropa iroro. Ndo basa randakaita. Tataura nevanhu vaishanda naTrifino sevanhu vanoita zvekushanda usiku vachipinda mubhawa vativo hapana kana mari yekuti vakwanise kuchema umwe wavo. Zvakaitika nezvodaiso tatiri mubhawa. Saka tiri mubhawa tatingobuda panze tichidzoka tichitsvaga makastoma tiri panze. Saka iye akabva aonawo kastoma yake yakamuda kumupa $11. Yamuti ndoda kupa $11 ndobva atinomira pakona apo. Mukomana vanomira pakona akubuda apa vasangana neumwe mukomana vamuti ndoda wena namba kwako daurara night. Nganzi mina mbotanga toda nemunhu ari kupi ari kuseri. Saka toda nemunhu ari kuseri ini ndandiri mukati ndatenga koti timwe tese doro. Toita zvekupinda mubhawa tese. Ndobva ndanotora koti ndakatora koti ndakamira apa manje. Ndobva ndakazoona mota yakatanga kusumudzwa iri apa. Pane mukomana murefu handisi zita rake ndaibata hameno paita zvekubatwa mabhatani emotikari. Then mupfupi ndiye akapinda mumotikari. Ndobva atodedzera kuti ndakuda sei ndakuuya. Ndobva adedzera futi svika ndakuuya. Ndobva akasumudza mota bva yanonanga apo pakagarawo ruma. Ichibva abva ibva yatena ndobva yanonanga mai vamachipsa. Saka mai vamachipsi bva atiza. Uyu angaitaura nekastoma haana kuona kuti mota iri kuita sei iri kuuya. Pane kamuka DJ kapfupi ndokadedzera zvikanzi Jai ndiwe mota iri kuita sei kuri kubva mota. Saka time dzakada kunotena kudai so ndobva akabva arohwa nemota bva adonha pasi. Adonha pasi bva yanohuka mai vemachips yobva yavazviwa kusvika apo. Ndopa yakazovasira. Ndobva yanonanga umwe mukadzi anonzi Trabi anga akagara apo namwe varume vari 3. Ndobva wajamba uyu akagara apo. Ndobva wajamba. Amisa mota ndobva aburuka bva apo poredzwa nevanhu panapa kudai ndobva akabva apinda neapo bva atodzika bva adini ndobva aenda.
Saka isusu semahure tinopinda mubhawa ndo basa redu ratinoita. Zvinhu zviri kutirwadza kuti mumwe wedu anga ari pakati pekushandira mhuri yake anditi. But why munhu akatsika munhu achiramba kuti hana kutsika isu takamuona. Apa hatina kana pekutangira, hatina mari, akasiya vana vake, mai vacho havana kana mari yebhasi, vakatoti muone muridzi wemubhawa. Saka zvinhu zviri kutoratidza kuti ari kuramba mhosva yaakaita sei iye ari akazviita. Isusu hatina mari, pamwe ivo vane mari vanogona kubudisa mari vakabudirira, but zvinhu zviri kutirwadza seti ZBC tibatsireiwo, mumwe wedu avigowo, hatina kana mari. Tazama kuti timboti titsvage kana mumabhawa macho, hatina kana mari, tofunga tingori ne$20 yetangokolektawo sevamwe vake, asi hatina kana mari, hatina kana pekutangira. Pamwe nyaya yedu ichatsikirirwa kana kuti tichaenda kumberi hatizivi, because muridzi wenyaya iri kuramba mari, asi mhosva yakasei ane mari, isu hatina mari. Saka mune chabatsirikanawo sei? Ndotibatsireiwo tapota yedu, ndoratiri kuda iroro. Chiitiko ichi chakusiyai muri papi? Makatonyatsoona zvichiitika? Zvichitoitika chaichaizvo, zvichitoitika chaichaizvo. Inini nditori wasi anga akarohwa musha kwedu uko kuchiwero uko. Saka ndo ukulodziwa ndandinaye tichingotaura senya, nhasi hakuna mari, $3. Pondo, aiwa pondo inorwadza jai, ndichingokurukura takatomira apa. Saka ndakangopinda mukati unotenga goti. Saka zvinhu zvakandirwadza kuti mumwe wangu andachitana naye hapana kana 5 minutes ndongoona kuti atsikwa ndakatarisa. Zvinhu zvinorwadza, tikurwadziwa zvisingaite. Tibatsireiwo tikwanise kunoviga mumwe wedu kumusha kwake, tikumbirawo. Hatina kana mari, kana zvichiti tikwanise togona kana yekuredhiyo kwacho tobatsirwawo nevanhu vanokwanisa kutitakura kuti tonoviga mumwe wedu. Tikuita zvinhu zvisingatitenderwa pamutemo, but ndo zvinhu zvatinokwanisa kubatsira kuti tichengetewo nazvo vana vedu. Toendawo kuchikoro izvo zvasiya vana vake. Apa hana kana mari, hatina kana mari, mai vacho havanawo kana mari, mai vake vakatoshaya, akachengetwawo navamwe amai kuti asvike paakasvika ipapa. Saka zvinhu zvinototirwadza singaiti. Tibatsirei, tikumbirawo rubatsiro, tonovigawo mumwe wedu, asi hatina mari. Uyewo vataura vachiti vanotsvaka mabasa, kuri kuti mabasa awanikwa vanosiya zvavari kunge vachiita, vari kuzviita nekuti vari kuda kuchengeta vana vavainavo. Tiri kuti aiwa, dai hurumende yatitsvagirawo mabasa ekuti tiite. Zvanika inini hangu ndine vana 6 vana matwins. Zviri kutondiremerawo kuhura kwandiri kuita. Ndakaramba nemurume asi kuchengeta wana. Mwana wangu ari kuenda kuchikoro zvezvi3, vamwe vese ndiri kutotadza kuvaendesa. Zvekuti dai matowanyirawo mabasa ekuti tishandire kwanisa kuchengeta vana vedu. Mumwe wacho akatororwa nekuti mai ashaya school fees. Saka tokumbirawo rubatsiro, motitsvagirawo zvekuti tiitewo zvisinei nezvakafunda kuenda mberi kuchikoro zitereki, because munongoziva mahure mashoma akafunda. Saka tina kutombobvira tatombofunda baba, motongotsvagirawo basa oro rekuti okwanisa kushanda tichengetawo vana vangu. Ndine vana 6, hapana munhu asingazizivi, ndonzi mai matwins. Asi vana vandokuendesa kuchikoro izvi 3 ndakatosendeka pasaidi, because mari yacho yaisundikwanire chihure kuti ndichengete vana. Zvichireva kuti mimi pakawanikwa mabasa mungatoda kusiya irori basa ramunoita reusiku? Tinosiya, tosiya chaiko. Unoda kusiya here? Tinosiya tikawana mabasa. mabasa. Wakawanda unge ininiwo. Mama yake zvangotaura nezvino ndozvingosvika tongoriwo zvangu, tingori vamwe chete. Saka tiri kuti aiwa tibatsireiwo. Mukatsvagirawo mabasa, nhamba dzedu mutona motifonero. Remumbahara handizorigoni because richiwa rinozondibata. Pazoshanda umba ndoona murume weyaya ozondifurashira mari, ndakutonyengana nemurume wemunhu. Ndoda hangu kuti ndichingoshanda ndidzoka kumba kwangu. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Chirongwa chino ichi cheThe Village tinochiunzirwa neveDiaspora Insurance. Ngatizivei kuti rufu ruriko asi runoda kunge ruchigara ruchigadzirirwa. Saka vese vari kushandira kunze kwenyika, taurai neveDiaspora Insurance kuti vakwanise kukubatsirai kuti mugare makagadzirira kana rufu ruchinge rwauya.